DJ Holy Four. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Hello, DJ Holy. Kanjari boy indetwa Gabaza. I follow what is happening through you, what is happening in Zimbabwe. And there every day. Ndiriku ku UK, ndiriku London kuno. Saka nikuti Zimbabwe nyika yedu handiti. Saka just like you through diaspora, not because of our choice, but yeah, not zvakatoitika zvacho. Whatever it is. Saka unopa vanhu mukana kutaura zvaunofunga. Don't ever think kuti hapana zvauri kuita. We really appreciate vanhu vese. It's maZimbabweans ari progressive. Tinotonyatsoziva kuti vanhu vakaita sana imimi DJ Holy, vana Colient, ezvino sorry, vana Sarowaka vaita zvavaita. Tinosiyana maitiro atinoita. Sarowaka, Geza, you just name it. Vana Gabakwe, vese vava. Muri vanhu vari kuita zvinhu zvenyika yedu kuti ite nani. Except vanhu vakaita sana Gabakwe. Hapana munhu asingazivi kuti Gabakwe haiti. Because simply parevolution yese panozivikanwa kuti vatengesi ndinhingi. Saka okay. Totora vana Gabakwe is out. Hapana munhu anomboita anenge achita Gabakwe kuti Gabakwe hana mhosva kana kuti Gabakwe let's give him the benefit of doubt. Aiwa. Gabakwe anotozikanwa hake. Izanga hana kudzidziswa, hana kurangwa. Kuziva kuti haugare nevamwe zvakaita saizvozvo because uchabatwa chete. Saka ifuza Gabakwe akapusa. Anenge achifuza. Unoziva kuti pane stage kuti unofanira wakachenjera. Kuti ndakazodai. Chinonzi chibalance ichocho. Saka ine handimboti Gabakwe chii chimwe, ndongoti Gabakwe balance. Because magumo ake anosiririsa. Nekuti hapana munhu asingamuzivi. Chero asvika achasiya legacy yekuti mwanakadzi unonzi anonzi Gabakwe zvonzi ko munhu ainzi anonzi Pride, I don't know kuti Gabakwe wedu kuti anonzi ani unonzi ainzi ningu unowaziva vana vake nevazukuru vachanyara kuti aiwa ndowaziva vachapedzisa kuti aiwa handivazivi. Right. Anyway, iwewe ndoda kuti ndikokudza iwe nevateereri vedu vese. Isu vamwe hatiwanzi taura asi hazvibatsiri kuti kwanzi nditaure it doesn't help. Asi chadoda kungotaura nekuti handikuona nyaya tu idzodzi. Panoti nyaya yekuti one Gabakwe is a write off. Dai anga ari mota ainzi write off. Hapana pekuti achava achibatsira anybody. Pese pari kuitika maskandal evanhu vada kugadzirisa Zimbabwe iye aripo, ari panegative pese. Right. Then vamwe vese vana Sarowaka, let's not be judgmental. Sarowaka, Geza, uyu mufana wedu uyu ari mujere vese vaiva. Right. Vanhu vari kuita zvavari kuita. Hapana munhu asina history. Ini ndandiri chitori musoja 1980. Saka takata chicomrade chimwe chivama vanhu vasingazivi chaanenge asingazivi
takangonyuka pana 1980 chaitika ndikuti masoja ekurhodisia airowa akomana aisunga takasunga tibva kuchikoro takati tingopedza form 4 ndivatavhatadi ndivatavatabatwa saka ndivatanzi choice fortunately yanga ya 1979 ndichipedza chikoro chivatanzi kecho takabatwa tichida kuenda kubotswana uko muri kuenda kupi tikati kunotsvaga chakati statement dzedu dzakabva dzasiyana uye ari kutaura zvakati ati 3 inini michael kufa kurowa temba ncuve neni saka ndivatabatwa tichikrosa taita sabotage yekupwanya anonzi mainsulator ematelefoni line ayo kumatebeleland tati kumatopo saka takapwanya over 2.5 kilometers tichipwanya saka michael ndianga ari mukoma wedu mukuru wedu tatiri paboarding school samwe kumatopo kaya I don't want to mention but tatiri kubulawayo kudhine pamatopo tikarowa road yese tasikaziva ngoti andetopwanya apa kuti tikatoona kunge game vatapwanya saka inonzi sabotage iyeyo apa takazopwanya tiri muform 4 tauda kunyora maexams vakomana vainzi SB special branch vavaya ndivatanga kutraisa kuti anga asipo ndiani asina kuya lunch ndiani ndivatabata isu 3 kuti ningi havana kuya lunch ndivataya tikanhongwa musi wesande wacho mangwana because mafoni evarungu ese ekumapurasi kwainzi kuwest acre vari kumatebeleland ukoko kumatopo sanoziva kuti panonzi pawest acre padhuzeni nezvikoro zvipi ndivavaita investigate ndivatabvunza tikatorwa tikanorowa zvekurowa zvezvo zvikanzi muda kudzokera makuda kunyora maexams saka muda kudzokera kuchikoro here kana kuti muda kufa tikati toda kudzokera kuchikoro zvikanzi mukadzokera kuchikoro musati musikanzwa iyoyi endai munoita ndivataenda kuchikoro kwekwe tichipedza ndivatanyora maexams edu maolevu aya ndivatapedza ndivatadzokera kumba saka taatakumonitwa saka patisi kuziva kuti vabereki vedu vanga vanyorerwa matsamba kuti mwana uyu akabatwa achida kuenda kuchika ndaka sainzi materrorist zvikanzi mwana wedu aida kuita muterrorist apa tatoronga manje nevakomana nevamwe vakadaro boarding master wedu anga ari mutengesi saka aisvika achikudzai kuti vakomana itai zvamuri kana uda kuita zvoundo itai kana musikadi kuita zvoundo regai apa ari kutoda kuona kuti vari kuda kuita ndivapi saka isu takabva taliswa saka tingopedza ndivatarowa ndivataorganizana ndivatakuda kurowa botswana ndo patakabva tabatwa saka takabata just ipapa paitwa Lancaster paya saka vanhu vavasha kuti toita sei ndivataisa kubuda wecentral ndivatagara ikoko ndivatabvapo tikaenda kunonzi ku1 brigade tikazvikanzi chizve takashamisika zvikanzi macaptured terrorist saka takatsvaka vainzi kudii ndokune vari violent vainzi vasingaiti kuripo kunonzi ku1 brigade varipo vanapa pafurama vanozviziva vataiswa ku1 brigade tikagara ikoko atagara kudhiti tukarafu vaingoswera uchingoita zvokungoshanda uchimhanya uchidzoka uchidya uchingoshanda uchidzoka uchidya saka vanhu vaitoti aya materrorist saka d yacho 1 brigade kubulawayo ikoko saka vanhu vakati matorora alright saka isu kubush rekumozambique kana kuzambia hatina kuenda asi tatirwa tiri pano vanhu vakabvunza kuti anza chicha vakaita zvikanzi vakarova sabotage vakapaza matelefone cables telephone lines ekubulawayo kuwest acre saka alright vabate imushe tinzwa kuti zvofamba sei kulancaster saka lancaster ichipera ndivatatransferwa vataendeswa ku kg6 saka patakaendeswa ku kg6 one
akaendeswa kuinkomo indikaiswa kuKG6. So anyamari nyaya iripo panapa ndekuti sekutaura kwatakaita jere kana kuti uri panapa wakutove mutororo wakutojoina group riri kupinda panapa manje reZANU-PF rinonzi ZANLA mushi ndavana vatanzi kupera kwaDecember chaiye 79 vandatorwa mheno kwatakaendeswa ndikatona ndatorishi nemagenga wakaita weapons training ndikati tataitaka tatirana mujipa weapons training okay chiendai kuKG6 muri group rematororo tainzi matororo watasvika paKG6 papa vatapinda ainzi armored car ainzi Zimbabwe Rhodesia vangasingade kusiyana vatanzi Zimbabwe Rhodesia kungogara 2 months ndivataiswa kuinkomo barracks ndivata no sorry andakura saka zvinhu zvacho zvakuvhiringa ndivataendeswa zvikanzi aya maofficers maofficers ndekupi ndezanla ndivataenda nemagenga emamo edu mazanla vana hanzi Kapunyare Zindoga inini Kapunyare Zindoga Mpofu tiri for zvikanzi ava special treatment but vada kuwana basic training military ndivataenda kupi kwainzi Llewellyn Barracks taenda paLllewellyn Barracks vatagara ipapo saka tainzi officers maofficers une makapfeka anonzi maepaulet nyembe dzepamashoulders apo dzakangoita chinyembe chete saka kureva kuti uri lieutenant ari patraining tasvika tarowa papa tapedza training yaya rigorous very rigorous Rhodesia yanga isika itifanika anga ari commander ipapo ainzi lieutenant mazita akundirasa but vanhu vese vanovaziva vanhu vese vanomuziva akangobva paRhodesia ndiyakaita commander wedu 1980 saka ndivataita training yese saka vatanzi you are in charge of this group kwese pakaitika paRufaro Stadium pakaya Bob Marley papa tisu taichengetedza ipapo tazobva pakuchengetedza ipapo ndivata asainwa paHarare International Airport paimhara ndege ipo paya kuchitungiso uko saka takagara musango wemomo saka papa nezipura ZANLA neveRhodesia ivava saka isati kwedu kuZANLA saka makemps edu angari padhuze ipo paya pane runway chaipo musango reparunway paya vanoziva panomhara ndege vakugara ipo paya saka nevamwe varungu vanga varipo ndiva zvaaita sei ndivatatadza kuwirirana pakapfurwa navanhu papapo indandiri vamwe munhu vandasungwa vandaisa upi kujere ndo pandakaita kujere kunonzi 1 brigade kubva wayo watongira court marshal alright makaita zvakati munosadza acho handidzitauri but ndakamba ndatotongerwa zvikanzi 18 months vasadza ndakakurisa ndadhonza handakupedza 18 months ndakaita about 16 months ndikareswa pane mudhara waya anonzi Solomon Mjuru mudhara yanga akapenga he wasn't selfish but pane group yavafana vakabatwa ningi agavazana ningi nevamukadaro svanzi ngavabude vafana ivava hapana chavakaitadza ihondo ndopatakareliswa tareliswa manje now ndopandakasvika ndikati zvikanzi aramba uri muhondo imomo uri kuenda kuThornhill yainzi Thornhill uri kuenda kuofficers training yekuaircraft ndikati pane imwe option zvikazi option hasiyana nazvo
kana uda kuti inonzi stand down. But okay. So I opted for stand down because that life, it wasn't my kind of life. Ndazobva ndavataita civilian muna 82 ndaita hangu civilian zvangodi zvaita zvakadaro. Saka ndinoda kungotaura kuti pane vanhu vakawanda vakarwa hondo ipapa. Inini izvi zvangu ndakadziita zvakati udaidai mawo veterans ndakapawo kamari kangu kandakapawa ipapa. But after that ndikati I don't have this kind of thing. Ndatanga kuti personal education yangu ndikatawo zvandakaita. Saka in retrospect ndakutarisa sure kuti zvatakatanga tichiita nyaya yehondo iya zvakachinja zvino hazvisiro zvavakuitwa pana. Munhu akatanga kutaura iya zvigananda akanotisa comrade Geza unoziva kuti irevolutionary chaiyo comrade Ningi vice president ndicomrade chaiyo ndikungotaura vanhu macomrades chaiyo vana Rugeje vana Sibusiso vana nevamwe vese vakapera kuurawa vakaurayiwa nezvigananda. Saka chief chigananda unongomuziva iyeyo ndiye asina kuita hondo. Hatombozivi chero kwamupa FN isaishandisa AK-47 FN Browning maweapons ese taita weapons training hapana chatisina kuita. It doesn't mean kuti alright unogona kusaenda front line asi wakaita military training asi zvese zvigananda izvi zviripo izvi hazvina kupinda pafield kuenda kutraining yemilitary chaiyo. Vanga vari kuchikoro as most people say kuti havanonzi endai kuchikoro. To be honest hapana chakaipa kuti kwanzi wakaenda kuchikoro nekuti aripo mumwe ndokomuti Mr CM anenge achiziva zvandiri kutaura anga ari kuchikoro vachinzi saka vaidhivaida kuti vamwe endai kuchikoro vamwe endai zvakati vamwe enda kwakati. Saka vanhu vakaita sana CM vanga vachienda kuchikoro saka vachitaura chirungu vachizomira uzonzi uyu ndiye akakwana. Aiwa hakusi kuti kukwana asi kuti uyu ndiye ari kuda kutaura chirungu. Right, wotaura chirungu chako wobva apapo usika kutanga kuvhekisa vanhu wanzi ndiwe leader wemawo veterans because you can articulate your ideas better than others. Vamwe vaya hapana munhu anofanira kuti kwanzi mawo veterans haana kufunda haana kudi kudzidza kwavakaita vakadzidzira pfuti hakuna kushora kwakaipa vakadzidzira pfuti vakaitawo zvavanoita. Saka as a result manje havana ngwari mapunda avo manje vanobvawo zvona fanga vanoziva kusanganisira iye wedu mukuru wenyika uyu hapana zvakaita pahondo chaipo asi kuti intelligence nekudai hatizvisori asi anobva ada kuzviona fange akangwara kupfuura vamwe vese. So chinozoitika ndechekudai so mukoma unodaro asi zvinhu zvinoenda zvichichinja zvonyatsoenda zvichichinja. Saka kana zvachinja usazoone kunge ndiwe monya anonzi bouncer. Aiwa hazvidaro. Saka ini chikumbiro changu ndechekuti gurupu irori vakutungamira iye zvino vanofanira kuti akangwara. Saka chief chigananda iyeyo ari kutya kuti chiwenga ari kutaura kuti manorms and values atakaendera kuonda hasiri akuitikwa ikwa kuti takasadza munhu asina kupinda pafield. Saka ndiye akutanga kuti kuvhiringa nyika. Saka ndo zviri kuitika mukoma wangu ndinyatsokutaurira isi hatisitomufara naye ukatarisa maovhete ese hapana ari kufara naye kusara kwe vari kuba madofo
nekuti havasi kuziva kuti kusvika kwatakaita apa ndekupi. Ini ndotorwadziwa mwoyo wangu kuti ndechibhadhara school fees yevana vangu vachienda kuchikoro, but takaudzwa kuti school fees hapana, chakati hapana. Ukaona mukuru wedu iyeye anotaura, ukanzwa chese chaanotaura woziva kuti ari kutaura opposite. Ina handisi kuda kuita 2030, woziva kuti ari kuti ndinoda kuita 2030. Kana usingamuzivi isitomuziva kata toda kuti kuite free education, anenge achireva kuti toda kuti mumame, sorry I'm using a better language, but that toda free education, anenge achireva kuti muchadza, because iye pachake anotoziva kuti akarambwa nevanhu kubva vari kukwekwe kumidlands kwamavheni, indagara kwamavheni kukwekwe, haana kana kumbovhoterwa, haana kana munhu akambomuvhotera. Saka anotoziva kuti saka imamutidi. Saka akatora concept iyoyo yatopinda muzano yekuti isusu zano hatidiwi zvachose, saka muchadza. Kana muchiti tichagadzira marodzi, rega tione kuti ndiani anogadzira. Ndosaka pasina marodzi kuZimbabwe. Number 2, because imamudi kutivhotera, saka rega tibe mari as much as we can. Imimi mvura kana muchiti muchaona piped water, rega tione kuti munowana kupi. Kana muchiti muchaona magetsi, rega tione. Inonzi yekufikisa yaya kuti kwanzi muchamama, kana kuti inonzi mamaleti, vamanoti mamaleti. Saka musambofunge kuti havaoni, vanonyatsoziva zvese, saka vanoda kufikisa. Kana vakufikisai mobva maita varombo unemployment, vanotofara vakanzwa kuti unemployment 20%, vanoti my god tiri kutadza basa. Vakazonzwa next day kuti unemployment 60%, vanoti haleluya, kuitira kuti vanhu vese musauke, kunonzi kusauka, isitaiti kusauka, motambura zvokuti kana matambura manje voya achiti $20, munhu ane nzara akanzi tora $20 uende unoita slogan, anoenda because vana vane nzara kumba. Saka inonzi brutal regime. Tisi takaitanga but yakaita hijacked nevanhu vanonzi zvigananda. Saka in short ngatidhile nenyaya iyoyi yevanhu vanonzi zvigananda, vakapture zvaiva zvamukutaura kuti election, hapana election paZimbabwe inowinwa nemumwe munhu asiri ZANU-PF, because philosophy yacho ndekuti tikuenda pamaelection next week, saka tichanowina. Saka chimwe munovhota kuti tiite rubber stamp kuita kuti international community iti takawina. Saka vakomana honda yacho iri parefu, hapana kutombonyeperana. Izvi zvese zvari kuenda kuparliament zvese hapana zvakatorongwa. Saka zvotoda vanhu vanotorwa kutopinda mastreets. Handimboda kuona Egypt, Ethiopia kwese kwakarwiwa kukafiwa. Isusu tichasvika, not inini kana kuti iwewe akateerera, but pane vana vachauya pamberi apo pazvikuru vedu vanenge vasisina kana plan, vachapinda parodhi, vachapinda pastreet, because tiri kuudza vana vedu kuti pane zvakati takatorora nyika yedu naningi, pane zvigananda ningi naningi. Pane ainzi comrade Geza, pane ainzi comrade Ningi, vakafira nyaya iyoyi. Zvana chitepo zvaisa zvese zvichizoya, but kunonzi manje pane ainzi comrade Geza, anga ari kuhondo. Hapana munhu ane history iri clean. Chero Geza akaita zvakadii, but chinhu chihombe ndechekuti akaenda kuhondo akandozvipira makore akawanda kupfuura paakazotanga kushaudhiwa ipapa. Vakamushaudha hake, but Geza hapana chakambokangandisa kana vani. Unotaura kuti apa vakuru vedu apa zvakaipa. Saka zvichachinja hazvo. Vana pa50 years musatombofe makati indendafa. Aiwa, tinofa tese. Isotoziva kuti ini history yangu vana vangu ndechitovatauririra. Ndinowana 4 nditaura kuti iwo unoziva kuti njowadza history kuti parodhisha taigara so, taidya chikafu kuchikoro every day, taiti pabreak taipiwa maheu, waidzi mukoyo uya ogadzirwa, topiwa maheu kana kuti milk chaiyo iri yaibva kumapurazi
kana kuti kudheribhodhi inenge iri kuzvimapeni taipiwa ekapu yakakura kudayo hombe wopiwa kapu yako makapu edu ainyora mainitials kuti abcd wosvika utora kapu yako wodirwa mukaka pamunobuda vana amai vaiswera vachiita 10 o'clock mabuda muclassroom. Monday, Tuesday, Wednesday tainowa maheu. Thursday, Friday milk, fresh milk from the farms. Then for lunchtime 12 o'clock sadza, can you imagine? Sadza ne beans. Mse Thursday ndopataidya sadza nenyama zvekuti unoenda kumba kwatoguta saka unosvika woita homework yako opedza. Saka vana varipo iko manje havatombozii kuti ndosaka chiti ndi vana vangu ndovataura kuti taita so taidai. Saka zvichachinja vana kuma 2050 zvinenge zvanaka vanhu musambofe makafunga kuti todaita zvinhu short term zvokuti 2030 todaita zvakati because matsotsi aya anakada kuti zvavanakirewo kuti vakorese life chaicho haukoresi kana hama dzako iwewe pachako haukoresi kana hama dzako dziri kutambura. Handizoti vamwe vanozviona sei. Inini mari yandiendawana every time I share because ndo zvatakadzidziswa kuti share with your relatives, share with your brothers and sisters ndokuti moyo wako usununguke and upenyu hwako ukunakidze. For now ndo zvandinokwanisa kutaura nemi. Bye.